Welcome to Entertainment News. Zimbabwe is not a secret when it comes to my TT on social media. It is always drama after drama. Even my TT was not a drama. It looks like drama rinongo atraga. This time around, my TT is being accused of kuraya munhu. This story is not new. Anyai yakataka yani mayato any time ichitaurika from the years back from last year. Zvichinzi izvo mai titi vakatuma vanhu amene munhu akanga vatadzira ndobva vatuma vanhu kuti vanomurova. Unfortunately, vanhu vakamurova ivavo vakatuma kunorova munhu uye akabva afa, according to reports. So zvikunzi vanhu vakaviga munhu ye that actually the story that is going on social media. If you're wondering kuti ndianiko ari kuita review nyayo, it's none other than mai titi former best friend Ketina. Felicitas Murata akauraya munhu. Wakauraya haana kuuraya munhu nemaoko ake kudai naika, but amene kuti akabhohwewa sei nemunhu akabva abhadhara vanhu akatuma vanhu kuti endai munodhinda munhu. Vanhu vakasvika vakarova gotsi, munhu arova gotsi ndobva achitasa vanhu vakavhunduka vakatora vakati hande tinofushira. Panotori neari panotozikanwa anoziva kuti munhu iyeye akanofushirwa kupi. Kana muchiti chidhakwa ichiri kunyepa, one day futizve muchazoona kuti aizvi aitovibhita but aitoburitsa faira rechokwadi. That was my titi former best friend Ketina right there speaking. My titi wane munhu wakauraya. That video is from last year, but again nyayo yadzoka futi. Ketina ari kuramba achitaura nezvenyaya zvazosvika munzeve dzamai titi, and mai titi has responded to that. Mai titi said kusvika pawanikwa chitunha chichawanikwa chine mafingerprints angu. Nyaya seri kutaura iyoyi mai titi vakutaura ndei kupenga, it's a joke. Mai titi was responding to one of her fans taurawo nezvenyaya iyoyi yekuti pari kunzi pane meda yakaitika.